Hey guys, welcome back to yet another episode of Learn a Song with Romac Music. If you're new here, hit the subscribe button and also hit the notification bell so that you don't miss any of our new videos. So, in today's episode, we are gonna sing Madii, magara, nesu, which is an Easter song about two disciples that were walking the journey to Emmaus, and Jesus met them on the way and revealed of his resurrection to them.
Notice that verse 4 starts on the upbeat. Inga zvakanyorwa mumagwaro kubva kuna Mozisi navaprofita vose. Meso avo akabatwa nechidzimira, ndosaka vasina kumuziva. Bridge to second chorus, soprano. Yesu akaita soda kupfurira, ivo ndokumoti. Out. Yesu akaita soda kupfurira, ivo ndokumoti. Tena. Yesu akaita soda kupfurira, ivo ndokumuti. Chorus, soprano. Madii, magara, nesu, Madii, magara, nesu. Kunze kwavira, zuva rarereka. Madii, magara, nesu, Madii, magara, nesu. Kunze kwavira, zuva rarereka. Out. Madii, magara, nesu, Madii, magara, nesu. Kunze kwavira, zuva rarereka. Madii, magara, nesu, Madii, magara, nesu. Kunze kwavira, zuva rarereka. Tena. Madii ko magara nesu, kunze kwavira zuva rarereka. Madii ko magara nesu, kunze kwavira zuva rarereka. Yes. Madii magara nesu, Madii magara nesu, kwavira zuva rarereka. Madii magara nesu, Madii magara nesu, kwavira zuva rarereka. Madii ko magara nesu, kunze kwavira zuva rarereka.
Verses to the third chorus. First verse soprano. Kusoti vapa kutya Yesu akatora chingwa. Out. Kusoti vapa kutya Yesu akatora chingwa. Second verse soprano. Yesu akatora chingwa akachikomborera ndokuvapa kuti vadye. Out. Yesu akatora chingwa akachikomborera ndokuvapa kuti vadye. Yesu akatora chingwa akachikomborera ndokuvapa kuti vadye. Chorus soprano. Meso avo akapasvinudzwa vakaziva kuti Kristo amuka zvechokwadi. Out. Meso avo akapasvinudzwa vakaziva kuti Kristo amuka zvechokwadi. Tena. Akasvinudzwa meso avo vakaziva kuti amuka Kristo zvechokwadi. Yes. Meso avo akapasvinudzwa vakaziva kuti amuka Kristo zvechokwadi. Meso avo akapasvinudzwa vakaziva kuti Kristo Meso avo akapasvinudzwa vakaziva kuti amuka Kristo zvechokwadi. Thank you guys for watching. I hope you enjoyed this episode. See you next time.